ngedare ramamboka zvese zvechokwadi zvatichataura zvese ndezvechokwadi dai pachibatwa nemhosva ndikanyika ndabatwa nemhosva Mwari andibatsira Mwari andibatsire kubata musoro pamusoro wechangamiro zita rangu ndezve Ambrosura ini ndakauyawo ndakanzira mhuri yekwenyu yekwaurana baba wangu akanema agara pamugano baba vangu akagara padhuze nemadzitezara ake saka mwana hwani wekwadzitezara wake akupinda munda mababa vangu kutema tii ogadzira mugano mukati metima chemunhu kugadzira mugano wake baba kuti musasabira pakuita kuti uyayame ndakutobvisa tii aenda kutobvisa tii yacho wakutochera mapomba wotozara magamu mukati matemu munda ucheura imi mati murani Ambrose Uranda. Ambrose Uranda. Baba wamutaura kuti baba wenyu ari baba wacho akurwara kwakakuita akatanga nonga atombomura wafunge nyaya yemugano akarwara baba wenyu ndiani iye mukomana wayo mukomana wandisekuru ndisekuru wange ndisekuru asi tikati pana ndakumboti mukomana nemurume ndiri kudarika it's okay chatinoda kuzwanga ndikuda kuzwa kuti ile ndimutaura ndezvaindeani ndeyababa baba chaponesa kuti asvike chii baba chaponesa kuti asvika kurwara iwewe ndikazokubvunza mubvunzo chaiyo ine chekuita nelendi une mhinduro dzacho because pane chimwe chiripoka kana baba asina kubva asina kuuya anopa power fatoni kana upa power fatoni it means unofanira kuzokwanisa kupindura mubvunzo yese yauta sei yatichakubvunza panapa ende zvauchataura izvi zvichataurwa sechi zichangotorwa on record zvichataura zvawatumwa kutoita watumwa here ndikuda taka ndikuda ndatoatumwa here because waka ndikutora nechinhu chababa handiti kakutora nechinhu chababa baba achiriko saka iwo ndandisana kukubvunza kuti watumwa ndibaba here kana kuti wangozviurira ndatumwa ndibaba ndatumwa ndibaba ndisikuda the word ta ndini mukuru izwa shamwari pane zvinhu two pane chinhu chinonzi first person singular I then first person chi plural we handiti ini ndiri kuda kuti ndosaka ndikubvunza kuti watumwa here kana kuti ndezvako iwewe watumwa mai waripi mai waripi saka sei watumwa iwewo mai aripi esungaimbe wakomana wakasvika vachiona mundo webaba ugobo zita ndiani mai ana Uranda wakasvika vachiona mundo webaba uri kugobo voti ya chomundo webaba ugobo ndiyo tii yakatidzidzisa chikoro ya tikati isusu hatina zvekuita batiri vanhu vevakadzi imimi wana wacho makadzidziswa ndiyo tii kana muine upfungwa mungosimudzawo musoro baba ati murwere uyo hachinei handizobabu because imimika munda ndewenyu nababa ngedina baba ndizvo munda ndewani ngedina baba baba akafa nhasi anosara ari mundizive zvinhu ndiani ndisiwo mai ndekona ndini akandine muri sebebin spouse ndizvo saka wai nawo muda kuita relinguish ownership yechinhu chenyu muchiri mupenyu saka vana vatibvunza takati mino muri wanaye waro ndimwe mungosimudziwa musoro kuti mudzadzise imimi mbuya hamuise witness ba pachinhu chenyu you are the owner of this thing then why muchizouya imi muri witness why should you come as a witness muri mi owner wechinhu because mwana ndiye anofanira kuuya ari witness imimi muona wechinhu muri kutaura tinonge tiri kufunga kuti wanai
vakomana vakati hey kutaura unozwawo kuti pane murume apo. It's not about hey. chokwadi Ini ndoda chokwadi chekuti imi mataura munda ndewenyu handiti. Kana ndoda kubvunza zvemunda ndoda kubvunza muridzi wechi wemunda. Andizvo zvekuti history yotaura nemukomana uyu ndii munofanira kunge munonditaurira because imi makaita munda wemukomana musati mamubara. Saka angazoziva sei zvemunda iwowo kudarika imimi muridzi wemunda. Ungozoziva ngoungarusimba. Zvamunotaura mbuya zvakafanira kuti ndikabvunza nyaya yemugano mondirifeya kune mwana wenyu pamugano. Asi chandoziva panonzi munhu apiwa munda anenge aisiwa mugano. Ende mugano unoiswa musi wapiwa munda munhu. Anga aripo ndiani papaiswa mugano? Imimi Maika. Saka ndikabvunza munyaya yemugano anofanira kutipindura nyaya yemugano ndiani? Saka sei muri kuisa mwana? hama dzavo ndodziugogwa hama dzamai No, isati totarisa ukama. Totarisa nyaya. Nyaya iri kuti hama yenyu iri kugobora munda wenyu. Saka imimi ndimi munofanira muri kuti here munda woenda nekuti hama. Iwo munda uri wako. Saka chimirai apa mbuya, inimi chimirai semuridzi wemunda, mwana adini, mwana ogara. ndimi mugoda kupindura Mai cheya, mai mukomana agara apapo. Namai. Sai mecheya uko. Zoko mashure, sai zoko mashure. Imi wakomana muri wadiga, andikanditete uko. Andikaona hanzadze. Wakorore. Chipema ipi ugara ipasi. Right, tautaura nyaya manje. Mai, chiri taurei chichi kuitika pamunda wenyu. Pamunda uyu mukororo wangu. Mukororo imba. Sumukai. ndisati mukorore Taura nyaya yemukororo imba. Taura nyaya yemunda wenyu. Munda uri kugobora munda. Takatanga kunetsana futi naye tichitora umwe sabhuku. Sabhuku ati nene pamunda ndichaendi. Batanitora umwe sabhuku samapureti batava naye pamunda. Wapangidzana futi mugaro. Iye akati ndinoda kuti ngauchekwe ngeapo. Iye mukorori. Kusvikira sabhuku samapureti akati baba saurana ndatumukumbira. Mirai. mundu ochoka mubvi Sabhuku samapureti wakakupai mugano. Akauya kotichekera mugano Ehe. Macheka mugano pamaita sei? Tondorima kuti uyu uri kutii kwake uyu utii kwake naye mukomana uyu. Saka abapfuka futi bvaochera zvemumunda mababa macho. Iye mukomana. Iye mukomana naye. Upi nani? Awo. Okay. Saka ndipo pane nyaya yenyu. Ndipo pane nyaya. Chigarai pasi manje mbuya takutaura nyaya yemunda wenyu manje. Mukomana sumuka. Izvo zvataura nembuya. Zvataura mbuya uyu zita ndiani mukomana Elia Sadondo. Ini na baba wacho takataurira. Sapete nako tikisema kwa. Anditi pamuzo kunamongeza. Baba wacho takataurirana naye. Akauya akati wewe mupambo tiri kuona tane nguva yakareba tiri kunetsana munyaya yemugano. Saka inini ndakuenda kutema mushanje uri yapo. Zvandaya kutema mushanje uri yapo. Iwe uchiti toyewo kuswatidza toswatidza mugano wenu. Sho takabva taswatidza mugano wenu. Mugano tii yawo iyi yakandiita kunga ndisiri kubva panapa kuenda kusvika panapa ndo pane kicheni yangu. Maona vandati ona mupambo inini ndiri kukumbira ona tii inini handisiri kuti ndikudzura tii yako. Ndiri kukumbira tii iyi ona isi utano maba. Ndinoda kuti ndiite sei ndibvisewo ndingagonere kutema chete. Vandadini pondichenera kanzaiwa kuti zvata zvina kushata ini itai ndikati alright ini ndo vandadini ndakamboti mire kwenguva saka Mira Sadondo. Mira wataona twakawanda Sadondo. Wati baba wakati chete mhako chii? Tii. Handizvo. mupamba pako ndisapatsikira Kutema tii kwakureva kuti papako here kana kuti iwe wanga uri pachena. apa pasiri pangu Apa pachena. Saka izvozvi chiri kunetsa chii?
awa manje wendisuzoti wakorore manje zvaka zvaenda kwagumbura maona ndandati notora ndandisina kudaotora chakagumbura wakorore chii wakati anzi wasotemiri saka inyaya kuti mwakweti saka hapana boundary dispute boundary riripo kwangu inini ndopandikudairira ini sakaura zvekofi taura nyaya yeboundary boundary riripo paragara ritori ndipo ipo baba ndo pari kunetsa ndipo pari kunetsa iwawo awa kwauruzonetsa kuzoti wakazojambirei paboundary rizvo baba wadini wataurana nuni akatonitaura mndu achakabva atouya vandipa odi uyu bati iwewe wakazotaura sei wazojamba sei uku newana manje indikataiwa ine ndatotaura nababa kuti apa padi pachene kana izvozvo zvandinauramba baba kuda kutorera iwa iwe wakataurana nababa wataurana nababa baba ndiye akakubvumidza kuti ujambe akanditi bvisa baba ndiye akakubvumidza kuti ujambe ndizvozvo baba kukubvumidza kuti ujambe kwakuri kuti muite sei mupedze kakao kwanga kuti kwekuchenesa baba pangu badzi mugano uripo izwa shamwari hausutaura chii aminoti kana ipapo chendirozoverere ndati iteerera nyaya yenyu haisi yekofi ba nyaya yenyu inyaya yeboundary saka chimboisa zvekofi kusaiti andizvo zvekutemwa kwechii ndiri kuti mugano wenyu nasekuru muri kuwirirana here pane gakawa here pamugano hapana saka mawingi ipana kana kusina gakawa atotipa audio ishi achitoti kana ukatosvika ikoko kunotovataurira kuti vanofanira kudzika kuno kwete kuti tinetswe newana ba panyaya yemugano bozi totozviziva saka baba wavo ndiye akupai audio atouya kumba kwangu ndipe audio yacho vatouya vandipa kuti handikawani baba uri urwara ndipe audio yacho tioni ari kutofamba kutotaura hakusimboti urwara aurai tipe audio tipe audio sakuona zoti uri kunyepa pakati penyu ndia zvinosori zviri zuro ndakuda kutoya wasitaura chiro aruta achataura nekuidze gore zviri musoro ipapo ufone maizwa ichitu yacho ndati ndaizwa ivi mati baba uri kurwara haasi kubvara nekusumuka taratisa pamusoro changamira ini ndinonzi jonoranda right baba mai vana mai vedu votoribarika vana mai vanoenda kuchipostori ndopabackground ndopakuti baba kurwara kwavari kuita semazuva ano inini nekuda kwekuti handisi kuchipostori ndakufamba ndichingona ivo havadi kuenda kuchipatara ndokuti vanonga chichechaizini asi ndakavatarisa inini pese panoenda chiona bachirwara vakuita kunge vakuita kadimentia kaindof saka kana kutotaura navo tikasvika pamba zvakafanira kuti izvi ndikasvika ndikagara navo tichitotaura wauya john takwaisana
nogona kuti matigare garo dai kubva kuti ndiwo vanosvika panongori. Saka mukatarisa izvezvi kana kuti nyangwe dai tauya nawo kudare kuti titi pane zvingataurwa nababa zvingaoneka zvikufamba zvavari kutaura shuwa anogona kufamba asi hapana chiri kubuda. Ivo vana mai ava pamwe pacho pamba kugara kwavachengeta vanogona kungoti vakangogara wotobuda akatodai achingoona zvimwe zvatisiri kuona isusu. Saka urwere huri pakuti rimwe zuva anogona munhu akarara asi kutaura havatauri zvinonyatsooneka. Iyo zvizasara nani Ibarika na maidi ibarika. okay but imi bambwenu sei maka prefer kuenda kutaura nababa ari ega pasina umwe akauya kumba kwasi wangu akaenda kuinda wakati uya kumba kwangu isina na mandakatogara pane mugane diko baba Ei, chama, tsanangurira kuno. Taura nyaya yako. akauya kumba ndi ndiani Mkwasha nani natiti muchitaura nyaya iyo echitaura nyaya iyi Akauya kochema. akauya kudi Kochema kuti Mkwasha ndiregere niniende kovhariwe inini ndinomuitira tii yenyu Mkwasha. Ari kukumbira rege ndikati ine kana ukandikumbira ungokumbirana newako mwana wakaenda kokutaurira kuti unotora mwana. Ani zvona kakupindura here. Alizoda kumurekodi. Akiti munhu angotsvaka. right then chimwe chinhu chiripo kuti baba uri kuziva here kuti wakamurekodha waitaura naye wanga wachimurekodha ndatitori angautoriza ndatitori naye Notiziwa here. angautoriziva Kuti chirweresa munhu. ndikati ndau akatoti timi mukaenda ndau uku dauti mwenditokuataurira kuti nini handiribaonesa nemite zvaraungu dauti mudzoke kumba kuno vakomana vari kuita zvavo zvinokufunga isu tiri vanhu vakagarisana panapa alright it's okay pakanaka imi magara penguva yakareba sei akuinguva yakatoreba bhoziwa kuti ndisu takatowapa pauruka inguva yakareba izvo ndipanono makapendona tizvorerei handisisati kupeira Wangori harai. Angari mwana Kumba kwenyuni. Anoona mai. Mumirai. imimi kumba kwenyu vamauya naye ndiani inini kumba kwakuda handina munhu andanaye bandikuda kuti tsamba yandapiwa ndapiwa panguva iyo ndisina mari pamukadzi wangu ndienda ndakuya naye zvino abvanzi nebasa kuya kubasa aya nyaya yenyu yekakunyepa kakawandisa because already imi wakomana kamukangotaura henyu kuti hanzi uyu pamakapiwa angasitazvarwa uye ndikataisa eji yenyu hamunanyanya kusiyana saka zvakafanana nokuti imimi mese zvamunotaura ndezvekunyepa because kana muri kutobvumwa zvishuwa imimi wakwasha makapiwa pamuri kugara natezvara whether makapiwa mazvarwa kana musati mazvarwa the fact ndeyekuti tezvara ndiyakadii ndiyakakupai izvo kuti kangokuita kuti tezvara ndiyakakupai fine then tobva taenda panext issue ndeyekuti nyaya yenyu chaiyo kumugano kwacho mugano pamuri kurwira imimi pakakura sei pamuri kuti ndo pamuri kukonana pakakura sei tidaide pamwe pacho pakaita kunga tebho yenyu iyoyi kufara payo pamwe pacho ndo pakada kufara kubva toti madziro emba kusvika kunga pane murumoyo ane chii pekupedzisira pacho pakatofara kunga tebho yamutori nayo iyoyi pamwe pacho ndo pakatoti pane chii pacho pakatofara ndipo kubva kusvika pane murume ari apo pakakura sei changamire. Pane video nando kuratidza. ndati pakakura sei Iti pakakura kudai. Sekuru vari kuti wakakiriya kukiriya pakuchenesa akaisa mugano kudai. pindurai mubvunzo baba ndati pakakura sei Pakakura changamire. Sei. Kufanika bridge here. 25 meters. 25 meters. 20 plus or 30 meters. Kubva boundary kubva kumugano. Uya pakati apakaisa mugano wake mukomana. That's 25 to 30 meters 25 to 30 meters. which is almost this building when this building border is 28 meters pakureba kwakaenda pacho apa ayo pakatobva kunga pane picture kuenda kusvika pane murume uyu kubva pakichen yangu handigoni kunyora kuti kubva apo kusvika panoitai almost 50
15 meters. Patebo because mundu wacho pakitchen pangu abo wakauya wakatipo. No, alright. It's right. Tingangopedza nguva. Zvati utomanya yenyu. Oma muzika rino wonde Yonde vari. Sagama. Chitatu. Ingere munge mapa mudaipa una 10. Yes, because chimwe chandakuda mai ndakuda kuti baba akapa wacho ndiye mva matara na uyu akapiwa uripo akapa baba Apa ndi baba wangu mimi. uripi Wakashai. umai Mai akashai. Futa tinokuya mundu akadondota katopia mundu unaina ndai Alright, mbuya, alright. Sabu kuinde yako. atotendika kuumisana naye Aiwa kaiwa. mutemo uri kose Tatu chitatu mbuya ende pamunda. Sabuku imimi mese chitatu by 10 o'clock. Inge muri pamunda ipa. 10 o'clock. Inge muri pamunda ipa. Na sabu. Yes. Ande. Ndio mwenye ndio sana. Tupinda mkati.